Senzeni. Maguta zvangu ndandidaliri. Ekutanga kunyimai. Yakalize keke. Keke boko. Maza. Ndandadya. Mapenza zvimakokota. Hako ndikagodiwa. Wadaita zvimatama Simba. Vatobuda zvimatama vamusina impamala pa. Ndandisina here. Namusina matama vatobuda zvimatama. Waita basa. Nezvimasuro. Mabuda zvimasuro. Senzeni ndachidaro bro. Anowarizavira zve. Vakangweshi mazino zvekuma Simba. Senzeni asi unofunga ndatanga kuridya nhasi here. Matenyi matenga nhasi vakaridza kupi? Sekuru harambotenga keke pano vakaridza kupi? Iwo mandofamba ka. Vanotenda ini nhasi matondodza chisikana chenyu zvondadza keke. Handonomuudza. Ndikasangana ndamuudza nhasi ngomazimanda apa keke. Abata ndimuudze kwazomutsamwisa here. Habotsamwi singadumira nodya keke. Hakuna. Ndogurewo chekukokota izvi. Aiwa Senzeni. Unotenda ini Mukoma Simba mairi nhanzirepi? Pano sekuru chava kutenga keke. Ukainonaya pano. Unotenda ini? Sekuru vakatenga keke vachikora vatenga zvibatai munhu zvavo. Watoita basa hako Senzeni. Ndasa handikweshi mazino. Ukaramba uchingotenga. Handikweshi mazino.